Rakava buno risifemberi, chitsauko 23. Pasi pamire akabva pavambambara, akananga kumba kwavo kutanga kuti anoona kuti kwaiva navanhu here kana kuti vainge vari kumunda. Akasvikowana amai vake varipo, asi Tawanda naMukai ndivo vaiva vaenda kumunda uko vaikumbura nyimo nyoro. Vakakwazisana norufaro. Vapedza kubvunzana upenyu pasi pamire akati, amai, kuuya kudai ndauya kuzokuonekai kuti ndava kuenda kurwendo rwangu rwuya rwandakambokuudzai rwekuenda kuwedza kunochera mhangura. Ndichazosimuka kuswera mangwana zuva richangobuda. Ndichazouya ndotorwa navabvunza wabaya vaya voenda neni kwanenguwo uko kwandichanosangana navamwe tobva tangoenda. Zvino ndauya kuti ndisati ndasimuka mopirawo kumidzimu yekwenyu, ini ndopirawo kumidzimu yokwangu kuti yose inditungamirire, ndifambe zvakanaka ndigodzokazve zvakanaka. Vachinzwa izvi vamaingeni vakatanga kuchema. Izvi zvakanetsa pasi pamire uyo akamboramba akati zii adumbirwa. Pava paya mwoyo warwadza kuona amai vake vachichema akati, ko, nhai amai, mochemeizve? Ko, asi ndakutadzirai here pandazokuudzai? Amai, asi mune zvanga zvagara zvichikunetsai here? Taurai ini mwana wenyu amai, zvose zvinokunetsai mumwoyo. Akadaro oshungurudzika nokuti aisada kuona amai vake vachichema kudai. Shungu dzavo dzokuchema dzaserera vamaingeni vakati, mwanangu pasi pamire, ndinokuda shava. Kupona kwako pakafa vamwe vako vawakazvarwa navo ndiko kwakaita kuti titize kunyika yavanjanja tisvike kuno. Zvino ndinotya kuti ukaenda pamwe uchanosangana navanhu vaitsvaka kuti ufe uye nevaitsvaka kuti ini nababa vako tife. Ndinoziva kuti gomo rehwedza iroro riri pedyo kwazvo nenyika yavanjanja. Kana ukasasangana navo, pamwe munosangana zvenyu nezvikara zvesango zvakaita seshumba kana mbada, zvikakuuraya sezvazvakaita baba vako. Pamwe mukapunyuka zvesango, mungangowira mukati memakororo, mukaurayiurwa mangura iyoyi. Zvino ndosachema nei, moti pauri ndipo pandinotoonera gore renhamo murume wangu. Ko, iwe wabvumireiko kuenda baba vangu? Vakademba vamaingeni. Amai, handisi kuenda kuwedza nokuda kwekuti ndakanzi ndiende nemumwe munhu kwete. Ndiri kuenda nokuti ndagara ndichida kukuenda. Ndaitoshaya kuti kunoendwa sei uye kuti ndingaende nani. Amai, hapana zvandingakutaurirei pari zvino maererano nokuenda kwangu kuwedza. Asi ndinongoda chete kuti kwamuri ndiyo nzira chete inoita kuti urombo huri pano pamusha uyu hupere. Onai kuti uchena hwedu pano hwatovaka ruzhowa rwahwo pano. Amai, kuenda kwangu ndiko kuchasosonora ruzhowa urwu. Kana zviri zvekuti tifambe zvakanaka ndiko kusaka ndauya kuti tipire kuvadzimu vedu. Kana imi muri vaviri nababa makafamba zvakanaka kubva kunyika yavanjanja kusvika kuno, ko, isu vanhu vavarume vane chitsama tinotadza nei? Amai, kana ndadzoka ndinodzoka ndava mupfumi chaiye. Asi pari zvino hamufaniri kumbowana chamunotaura nezvekuenda kwangu kuwedza. Hapana munhu wandinomboda kuti azive. Ngazvingova zvenyu chete. Pano amai muchaneta nekuturira mombe nembudzi zvinenge zvounzwa neupfumi hwamapadza andinenge ndopfuura. Hona yemhangura ndinenge ndava nayo. Amai, murombo uya anenge arova chinenguwo zvino. Chaitemura chiya chinenge chava kuseva zvino. Ndinoda kuti kuchema kwenyu ikoku kusanduke kuve kupururudza. Amai musatye, kudzoka ndiri mupenyu. Ndiri kunyatsozvinzwa muropa mangu.
akanyaradza amai vakachidaro pasi pamire. Vamaingeni vakamboramba vakangoti ndese kunge vaiona chinhu chainanaira ndokuchizoti, aiwe, izvozvi mupfungwa dzangu ndanga ndava kutoona mombe nembudzi zvanga zvavafararira pano nhai sekunge zvatoitika. Vakadaro vamaingeni vasununguka zvishoma. Ichokwadi amai, hamusi kutombooneswa zvekunyepa mupfungwa dzenyu. Pamwe midzimu yenyu iri kutokuratidzai zvichazoitika zvacho kuti murege kunetseka nekuenda kwangu. Neni ndiri kutoona musha muno mazara neupfuma amai. Ndinofunga kuti pandiri pachasvika mudzimu mukuru kwazvo unoda kuti ndipfume, nekuti ndiri kunyatsonzwa ndichisundwa kwazvo amai kuti ndiende kuhwedza. Zvakanakai nyakudirwa, kudai mukachitungamirirwa mugodzoka zvakanaka. Vakabvuma vamaingeni vasununguka zvino. Mufunge zvenyu amai, kunyangwe zvazvo ndichinyatsoziva chaizvo kuti Yeukai akazvarirwa kuna Bvunza Wabaya, zviri kuramba kuti zvibude mupfungwa dzangu kuti mukadzi wangu. Ndinotomboedza asi anongoramba arimo chete. Hameno kuti zvinomborevei. Ndinoziva kuti pamwe vambambara vachatondipa chete pfumisai, nekuti ndiye chete mwana wavo aripo. Asi kubva zvandakanotema ugariri neshungu dzaYeukai pandakanzwa kuti azvarirwa, hazvina kupera kuti Yeukai ndichiri kumuda. Pandiri kumuona kumba kwavo ndipo pandiri kutonyanya kumuda mufunge. Pasi pamire mwanangu, tamba nezvimwe. Rwizi ruzere haruedzwe negumbo. Zvokukwikwidzana naBvunza Wabaya izvi pana Yeukai siyana nazvo. Unofa wakachenama mwanangu. Chokwadi unodzikwa pfumo chairo. Iwe ndiwo unogarako, uri kunyatsoona zvose zviri kuitwa naBvunza Wabaya, maererano nembudzi nemombe dzose dzaari kuurayirako achiurayira Yeukai. Iwe ndiwezve wakandiudza kuti vambambara vakapiwa mombe dzokuronzerwa pamusana paYeukai. Iwe ndipo poda kuti kudii. ZvaYeukai chikanganwa mwanangu. Haasiri yemukadzi ega munyika muno. Yeukai atova tsingudzi mwanangu. Siyana netsingudzi. Vakadaro vamaingeni. Zvamai nhai, handina kuti ndikadzoka ndinosvikotora Yeukai ini ndanga ndichitotaura zviri mandiri. Zvino ndikasakuudzai imi amai vangu ndozoudza ani? Asika, Bvunza Wabaya ndiye akatopiwa Yeukai atova tsingudzi. Handiti akanga atondidongera nechekare. Hongu zvazvo mwanangu, ndati chikanganwa nezvake vakadzi munyika vakawanda. Kudai asina kudongera waizviziva here kuti pane mumwe aikuda panyika pano? Ndazvinzwa amai. Iyi nyaya yaYeukai ngatichiisiyai. Chokwadi, Bvunza Wabaya akatozviitirwa nokuda kweurombo hwangu uyu. Kudai ndaiva mupfumi hazvaimboitika. Zvisinei, zvapera zvazvo. Akazvinyaradza pasi pamire. Asi mwanangu, ndinoda kutenda kwazvo shava. Zvigoramba zvakadaro nyakudirwa. Kure kwemeso nzeve dzinonzwa. Nzanga yose yava kungotaura nekushanda kwako mwanangu. Ndakanzwa kuti panhimbe iyo iya yokurima yakaitwa pavambambara, zvinonzi wakadema munhu weseka. Uye zvinonzi kurima kwawakazoita wava wega hakuna atakuita. Worega mwanangu kuzviuraya nebasa kudaro. Zvino, wozviurayira iye pfumisai here mwanangu? Kwete amai, handisi kuzviurayira pfumisai. Asi zviya kana ndonyanya kushanda, ndinenge ndofunga Yeukai. Akadaro oseka zvake. Izvoka izvo mwanangu, ndizvo zvandisiri kuda izvozvo. ZvaYeukai hatizvidi. Ayewa, ndanga ndichingoda kukunzwai chete amai. Ingatabvumirana wani kuti zvapera nekuzvarirwa kwake. Akadaro pasi pamire. Vakakurukura zvavo dzimwe nyaya. Vamaingeni vachiyeva jaya ravo rainge rakura kwazvo. Kufanana kwainge akaita navagore renhamo ndiko kwainyanya kuvafadza. Vakazotevera vanatawanda kumunda pasi pamire achinoonawo.
akaona zvirimwa zviri zvishoma zvisingaite kuti vapedze gore vachidya vachiguta, uye zvaiva zvomumera weshure. Pasi pamira akavimbisa mai vake kuti havaizofa nenzara, iye akarima zvakawanda kwavambambara. Akati aizosiya ataura navo kuti vagopiwawo zvimwe zviyo. Manheru aya pasi pamira akabvumirana namai vake kuti vaizopira midzimu yavo manheru ezuva raitevera, iro raizofumofamba rwendo urwu. Pasi pamire akafara kunotandara navamwe vaaiziva, asi vaimbenge vasinganyanyoonana kudare uku. Akanga ava mutsva chaiye. Naivowo vanhu ava vakafara kukurukura naye. Vakanyanyokurukura noumharuparu hwaakaratidza pamusi wenhimbe yokwambambara. Vanhu vakamurumbidza kwazvo. Chifumi chamangwana, pasi pamira akaenda kunzanga kwamasvinyange kunooneka vatete vasekesai. Akavawana vari mumunda wavo waingova pamba pavo pakarepo. Naivowo vaiva nomumera weshure, asi izvi hazvina kuvanetsa nokuti vaiziva kuti vaizogutira kwavanzvadzi vavo vambambara. Vasekesai vaidzurira zvavo sora murukweza rwavo. Pasi pamire akasvikovabatsira. Pasi pamire aifara kwazvo musi uyu. Vapedza zvavo kubvunzana upenyu, pasi pamire akazoti, vatete, ndauya kuzokuonai kuti ndava kuenda kuhwedza, kuya kwandakatumwa nababa vambambara nabvunza wabaya. Kuya! Ko, uchasimuka riniko muzukuru? Vakabvunza vasekesai. Kuswera mangwana chaiwo vatete. Akapindura pasi pamire. Mugotifambira zvakanaka muzukuru. Kufamba ndinofunga kuti tichafamba zvedu zvakanaka. Asika vatete, ndati kuzondidongera chokwadi, mwoyo wangu wakabva wakudai chaizvo. Handina kungoda imi chete, asi vanhu vose vekwambambara zvikuru yeukai. Asi zvisinei zvazvo tete, kuti urombo hwangu ndihwo hwakaita kuti yeukai atorwe zvake nabvunza wabaya. Asika mufunge zvenyu, vatete, kuti kubva iwo musi uya wamakandidongera, kana kuti regai nditi, musi uya wandakadongerwa nayeukai kusvika pari nhasi, yeukai haasati abva mumwoyo mangu. Kunyanya musi wandakauya kuzotema ugariri, ndinoti kana ndichimuona, ndinongoona sekunge ndiye wandiri kutemera ugariri. Ndinonyatsoziva chaizvo kuti yeukai akazvarirwa kuna bvunza wabaya. Ndinonyatsoziva chaizvo zvose zviri kuitwa nabvunza wabaya pavambambara, nokuda kwekuti akapiwa yeukai. Asi ndinomboedza chose kumubvisa pamwoyo pangu ndichimboisa pfumisai, ndichiti zvimwe ndiye wandichapiwa. Asi mufunge, yeukai anobva agara pamwoyo pangu, zvokuti kana ndikaisa pfumisai, pfumisai wacho anosvikobviswa nayeukai iye yeukai obva agarapo. Nguva yose pamwoyo pangu panenge pachingova nayeukai. Yeukai akatomera midzi mumwoyo mangu. Ndaifunga kuti zvichapera nekufamba kwenguva, asi ndipo pazviri kutonyanya kukura. Chindipai zano vatete, kuti ndoita sei kuti yeukai achibva zvake mumwoyo mangu, sezvo akatorwa zvake ndichimuda. Akadaro pasi pamire mwoyo wake woda kuchema, wabayiwa nerudo rwayeukai. Muzukuru pasi pamire, vakadaro vasekesai vamire vakamutarisa. Chokwadi, handizivi kuti mune ramangwana here nayeukai. Iwo manzwi aya, nemubvunzo wawandibvunza uyu, ndizvo chaizvo zvandakabvunzwawo nayeukai. Chokwadi, handimboziva kuti imi vana vaviri muri kumbondifungirei. Manzwi awati yeukai ari pamwoyo pako, ndiwo aakandiudza, achiti uri pamwoyo pake, kunyangwe zvekubvisana zvichiramba izvi, ndizvo chaizvo zvaakataurawo. Saka munotaurirana kaimi, makazvionepi izvozvi? Vakashamisika vasekesai. Vatete, ndafara kwazvo kuti yeukai achiri kutondifungawo. Vatete, upenyu hwangu hwose ina handisati ndataura nayeukai. Ndaitaura naye ndakamira pai.
Ko, sei muchitaura mashoko akafanana? Vakabvunza vasekesai. Kana akafanana, saka kuda ndizvo zviri kudiwa navadzimu vedu. Makakanganisa vatete, kuzvarira yokai wangu. Zvino, zvakakuudzai mashoko, seandakuudzaiwo makamuti kudii. Akabvunza pasi pamire norufaro. Ndakamupopotera, ndakamuudza kuti asazofa akazvitaurazve izvozvo. Ndakamuudza kuti atobva akubvisa zvake pamwoyo pake, achitokanganwa zvake nezvako. Akabva azviita izvozvo. Saka pari zvino akatoisa bvunza wabaya pamwoyo pake, iwe hauchipo. Newewo unofanira kukura pasi pamiri. Iwe handidi kukupopotera zvandakaita yokai, nekuti wakura. Pfungwa dzako dzinofanira kuva dzechikuru. Zvichagokubatsirei kuchemera mvura yeguchu yadeuka isisahorerwe. Kana yadeuka saizvozvi, wotonochera imwe. Kana chidende chaputsika saizvozvi, wotonotsvaka chimwe. Zvayoka ichikanganwa. Kana usingadi pfumisai wotsvaka zvako mumwe. Iwe ndiwe unonyatsoziva zvose. Hapana chaunoudzwa. Imbudzi ngani nemombe ngani dzawakavhiya dzichibva kuna bvunza wabaya achiitira yokai. Zvino unoda kuudzwa navakafa here kuti yokai ava mukadzi wemunhu? Vakadaro vasekesai vachitoshamisika nazvo. Kwete vatete, ini handina kuti ndiri kumanikidzira kuti ndiwane yokai, kwete. Ini ndinozviziva kuti yokai ava wabvunza wabaya. Asi chete ndiri kunetswa nemwoyo wangu uri kungomufunga. Uyu musikanzwa wemoyo, kwete wangu. Izvi ndizvo zviri kungoitika mumwoyo mangu. Vatete, ndaziva kuti ini ndibva ndakanganwa nezvayokai zvachose ndokutumaika kwaari. Kana mukanoita zvandinenge ndakutumai, hayewa, hamuzondinzwazve ndichikunetsai nezvayokai. Unoda kundituma chii? Vakabvunza vasekesai vapedzwa simba nazvo. Munosvikoti kuna yokai, zvanzi napasi pamiri. Ini ndaenda kuwedza. Usazofanoenda kunobikira bvunza wabaya ini ndisati ndadzoka. Ndimirirewo ugozoenda ndadzoka. Ndinodzoka. Ndinoda kungokuwana zvangu uchiri musikana, kwete mukadzi wemunhu. Ndapota usazofanoenda, ndinodzoka nokukasika. Ndizvozvo vatete. Akapedzisira oseka zvake. Unoda kuzodii kana wadzoka? Vakabvunza vasekesai vonetsekana nazvo. Hapana zvandinomboita vatete. Mukangonomuudza izvozvo chete zvatopera. Mukangozviita matoroya mwoyo wangu. Akadarozve pasi pamiri. Mwana muduku waunobata kumeso ndiani pasi pamiri? Unoziva here kuti zvauri kutaura izvozvi zvikasvika munzeve dzabvunza wabaya imhosva chaiyo inotoripwa nokuti uri kutamba nemukadzi wemunhu. Itotenda zvako kuti uri kuzvitaura kwandiri, ini munhu mukuru asingazozvisvitsa kuna bvunza wabaya. Waiswera wadzikwa pfumo chairo, iwe ndikuudze. Maita zvenyu vatete, ndiko kusaka muripo imi vanhu vakuru. Saka zvichinzi nhumbu mukadzi mukuru haireve chayadya. Asi nhai vatete, chimbondibatsiraiwo kuti ndingaite sei chaizvo ini kuti ndiwanane nayokai. Mufunge kuti habve pamwoyo pangu. Bvunza wabaya ndingamutorere sei yokai wangu? Ndipewo zano vatete, ndimi munhu mukuru. Wati kudii pasi pamire? Vakabvunza vachikanuka vasekesai. Ndati yokai ndingamuwane sei? Ndipewo zano. Haasi kubva mumwoyo mangu. Akadzokorora achinonokera. Uri kurevesa nemwoyo wose here kana kuti uri kuita zvako zvemusara? Vakabvunza vasekesai. Vatete, zvingava zvemwoyo wose kana zveje kana zvemusara, imi ndipindurei chete. Ndezvekutungana kwembudzi izvo, ndazviona kuti uri kunyanya kufarira rwendo rwekuhwedza. Ndirwo rwuri kukukonzera kuti utaure chero zvangouya mumusoro mako.
ndaona kuti watosara paduku kupenga chaiko kuti hiri ndikaramba ndichikubvumira kuita zvemusara zvauri kuita izvi, chokwadi unopedzisira wotetereka wopenga. Chimboenda kuwedza muzukuru ndigozouya ndokupindura mibvunzo yako yose. Chero chaunoda kuti ndinotaura kuna Yeukai ndinonomuudza, asi kwete kuti ndinotaura usati wadzoka. Unowana ndakakumirira. Ngaichipera nyaya iyi. Vakadaro vasekesai voratidza kuti vainge vasisade zvekuramba votambuka navo. Pasi pamire akazviona, haanawo kuzoramba otaura nezvazvo. Pakamboita karunyararo zvekuti vasekesai venge vonyara kuti vaparadzane, napasi pamire vasingataudzane ndokubva vati, kana waenda kuwedza muzukuru ugondigirawo ndarira dzakanaka. Handiti zvinonzi kune mhizha dzakakomba ikoko, unowana pfumisa yakakumirira akura. Ndizvo zvandakaronga ini. Pasi pamira akasekerera zvake oti, hongu zvazvo ambuya, ndinowana akura, asi chikuru kuwana Yeukai asati aenda kwabvunza wabaya. Vasekesai vakazopwatika kuseka chikwee vasingadi, vakazopedzisira voti, haiwa, ichiwo chakabaya chikatyokera, zvava zveshave chaizvo izvi. Ukazvitevedzera unopenga, zvakanaka pasi pamire. Yeukai unowana aripo mwoyo wako ufare. Zvose zvauri kuda ndizvo zvinoitika kuti ufare. Chienda kuwedza kwacho uchifunga Yeukai wacho kuti ufare. Wafaraka. Vakadaro vasekesai vasisina hanya. Hiya, ndafara zvinova tete. Ndazofara. Kudai zviri izvo zvamanga mataura kare, nyaya yatopera kare iyi. Asi masiya chinhu chimwe chete, chekuti muchanomuudza here zvandakutuma kuti ndipedzise kufara kwangu. Zvose ndinonomuudza kuti ufare. Vakadaro vasina hanya nazvo, pasi pamira akafara kwazvo. Akazotenda vatete ava ndokuvavimbisa kuti achavavigira zvinhu zvaachanowana ikoko. Akazopedzisira oti, vatete, musare makachengeta Yeukai wangu. Musarega achitorwa nabvunza wabaya. Ivo vasekesai ndokuti, zvakanaka ndinochengeta kuti ufare. Vakatomuseka zvake kuti ainge achiine pfungwa dzohwana huduku. Zuva rava panhongonya. Pasi pamira akazooneka oti anonogadzirira zvorwendo. Akadzokera. Manheru omusi uyu, vamaingeni vakaungana nemhuri yavo mumba yokubikira iyi. Vakatandara kusvikira vanhu vose vaenda kunovata. Mhuri iyi yaifara kwazvo kuti yaiva pamwe chete. Vamaingeni vakazotora fodya yavo ndokupfugama kuhuva vopira kumudzimu yavo nokunanya denga kuti pasi pamira atungamirirwe pakufamba kusvikira adzoka. Vapedza. Pasi pamire akanopfugamawo kurukuva, rumwe cheterwo opirawo yake midzimu. Akakumbira kutungamirirwa pakufamba, napakunowana zvavainoshava, uye pakudzokazve, kuti vanzvengeswe pane zvinoparadza zvose namakororo. Zvose izvi zvapera. Vakaparadzana vonovata. Pasi pamire akazongonotaura kuti achabva pamba apa, zuva risati rabuda, saka ikoku ndiko kwaiva kuonana. Ndatenda nekuteerera kwenyu.